Hello everyone, my name is Boom Show. Welcome to my channel. It's Boom Show Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Guys, gantangane kutenda vari kusupporta our channel each and every day. Our channel is growing. Ndongopa kutenda. Newa kana uchangosvika pa channel yedu usati wa subscriber. Please support us. Subscriber mahara. Saka ndikanyopedza nguva nyorega ndipinde munyaya yanhasi, the latest story of today. Right, Naizaboom musho my latest wabura chinyowani ndisandapinda into this story. Gantangene kutenda mafans eBoom Show Television vari kutitsigira each and every time. Nemi wacho wakasubscribe kudhara newari kusubscribe nhasi, so thank you very much. So nyaya ndeyekuti pane project yaburwa neNaizaboom, and the good thing is Vovo is now back and she's there. So dauti muone intro yacho chete inonzi The Mission episode 1 yacho aiwa ma1 gega mahwambi murambi. Saka let's all go kuchannel ya Naizaboom tinoona the full episode of The Mission episode 1 pakaipa ma1 sangana nayo. Hello, how are you? Sister, my audience. Na sister, ngandikumuresewo zvakanaka wana. Chingondimuresewo pane kundiignore. Tingonogarisana mune zvakanaka. Pane chandakanganisa here baba? Kutaura nene. Sister, ndangoona imi makagara muri panapa, saka munhu wandikamurise ndiani kunze kwenyu? You mean mukutondiona zvandakapfeka nepandikagara? Handiko kutokumurise kuratidza kuti ndakuonai. Ndakatadza kuona kuti makagara pabhenji regreen, makapfeka majobho ebrown, jini reblack remado netopu yewhite. Chii chimbonyasaitika na sister? Okay. Kana mati muri kundiona ndafara singaiti, nekuti ever since ndagara panapa I've tried kutaura nevanhu vakawanda, asi hapana ari kundinzwa, hapana ari kundiona. Saka pautaura kuti uri kundiona ndafara zvisingaiti. Sister, kana muda wanyazondidzinga panapa, nyazondidzinga mune zvakanaka, kwete undichikedzera. Ndatoone confusion, so handamboramba kubva pamuri basi. Sister, taura chokwadi, neunongosumuka ndoenda hangu. Mukoma, handisi kukutyisidzirai. Kutokumbirawo time yenyu nehope yenyu. Handizivi kana muri kukwanisa kundibatsira. Ukataurawo nyaya yacho ndakainzwisawo mamiriro yakaita. Kana ndichikwanisa kubatsira ndokubatsira, asi kana ndisingakwanisi hangu handifungi kuti ingaite problem. Baba, unokwanisa kutaura nyaya yacho? Ndakati rimwe zuva ndichifamba ndichibva pasi, ndine vakomana ndikasangana navo vaive 3. Vakandiropa, vakatora zvose zvandaiva ndinazvo, vasiya vandiponda, vakandiuraya.
sorry sister. Kureva kuti kutaura kwandiri kuita nemi baba makatofa kutaura kwandiri kuita nemi baba.